Tinotenda Mwari zvikuru masikatano, Mwari wakanaka. Zemese muri pano, Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Regai ndishumire evhangeri yeushe, the gospel of the kingdom. Hanzi kudzoka kwaKristu kune chekuita nekuparidzwa kweevhangeri yeushe kana kuti yeumambo. The kingdom gospel. Evhangeri rekingdom neumambo hwaMwari rine chekuita neukama hwemunhu naMwari. Rinonzi rekingdom, ukama hwemunhu naMwari. Dzimwe nyaya dzingataurwa hadzo, but the kingdom gospel is all about the relationship of man and God. Jesu achiuya panyika akasvika machechi ariko, but paakauya akatanga kuparidza mumachechi imomo achiti tendeukai. Zvoreva kuti munhu unogona kusaponeswa achipinda chechi kusvika apindwa naKristu. So the gospel is about Christ in you, upenyu hwako naKristu. Matthew chapter 4 from verse 1. Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting for 40 days, 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell these stones to become bread." Jesus answered, "It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Over mama temptations zichaverenga as we go. But ikantange kubata the first temptation of the devil. Matthew 4 yati Jesu wakatungamirirwa nemweya kuenda murenje, was led by the Spirit into the wilderness. Waenda kurenje ndokwa akandotsanya 40 days and 40 nights. He was led by the Spirit. Kureva kuti chinonzi fasting chinhu chiri palevel yekuti you must be led by the Spirit. Unogona kuleadwa neprogram yechechi, kuleadwa nemamiriro akaita zvinhu, but the fasting of Christ kana iriyo yatinoda kufamba mairi, we must be led by the Spirit. Jesus was led by the Spirit into the wilderness. Maakanoita 40 days 40 nights. The agenda yefasting yake handina kuinzwa, ndangonzwa chakamutungamirira kuenda kundotsanya. Kureva kuti mweya mutsvene, he knows better. So he's the one supposed to lead you to do anything concerning the kingdom. So he was led by the Spirit kuenda muwilderness. Ndoma akanoita 40 days and 40 nights. Arimo achipedza kutsanya mazuva aya, vabuda pachena kuti he was now hungry. Kureva kuti wakaita nzara apedza kutsanya. But when you are led by the Spirit, auite nzara uchitsanya, unotozonzwa nzara wapedza kutsanya. No advantage yekutungamirwa namweya. But kana iri program inenge nzara inenge chikutambudza chitarisa time so. Was I program yacho mopedza na 6 saka I program makatozonza ma 10 saka sorry ngota ndezve kuchechi program yenyu saka when you are led by the program nzara inogona kutobata uri pakati pekutsanya. But irabuda pachena because Jesus was led by the Spirit. After fasting he became hungry. But mweya mutsvene ane guidelines, ane mafambiro anoita newe kana uchiita chinhu chinonzi fasting. So you must be led by the Spirit. Handisi kuti buda kuprogram yakarongwa kuchechi kwenyu ndirungotiwo iri rungotiwo, zvinoda mweya mutsvene achikubatsira. Nokuti sometimes charuda kuita chinhu chiri spiritual. So the tempter anogona kuuya during the program. Saka uchiona apa kuti Jesu paakatungamirwa namweya mutsvene, Satani akatozouya Jesu apedza kutsanya 40 days 40 nights. But iwe kana usingatungamirirwe nemweya uri mukutsanya imomo anouya. Satani wakainga Jesu after 40 days 40 nights of fasting. Why? Because he was led by the Spirit kuita fasting. Iwe ukasatungamirirwa nemweya, ukatungamirwa neprogram, auye wapedza anouya uri pakati. Kureva kuti unopedzera wakuita zvinhu zviri anti Christ uri muprogram yefasting. I see subject of fasting zvayo. I'm going to go back to the first statement. So Bukurat and the devil came to tempt him. Satan ndokubva ataura muedzo wokuti if you are the Son of God, kana uri mwana waMwari, shandura mabwe aya chive chingwa. Turn these stones to become bread. Environment ina Jesu hongu ine matombo, but handi chinhu chimwe chiripo chete. Zichida kana miti iriko,
zvichida kana kune mvura, zvichida kana kune ivhu nekudi wilderness. But the devil chose this statement, turning these stones to become bread. Vana veIsraeri vachifamba naMozisi, Mwari akavapa chingwa murenje, uye akatungamirira Mozisi kuti arove dombo vanhu vanwe mvura. Zvoreva kuti Mwari wakaisa provision through bread and water through the rock or the stone. Rock or stone is the same thing, idombo. Satani ndokubva auya nevhangeri rekuti pashandurwe dombo rive chingwa. Iye achizoti kumashure Mwari paaifamba nevanhu aiprovide zvese, mvura kubva mudombo uye chingwa. Saka wauya nemiedzo wekuti ndoda kuti hwani chacho chibve, tishandure dombo kuti chive chingwa. Zvese zvichikosha kuti Mwari apa vanhu chingwa, woenda padombo onwa mvura. Satani paanongosvika muarea woti ndinadi kuti muwane two things, ndoda kuti mukunze hwani pasare hwani, shandura matombo chive chingwa. But the devil is so carnal, and so intelligent, it's like a level. You have to be jarred apart kuti is a temptation. And it's a calculator. Kuti Mwari wacho wakapa vanhu mvura kubva padombo, ndiye akapa vanhu futi chingwa. Kureva kuti kana Mwari achifamba nemunhu ane vhangeri riri two dimensions, the bread and the stone. Saka Satani paauya ndokubva achishandura matombo chive chingwa. Chakaita kuti Jesu arambe nyaya iyi, ende marambiro acho ane wisdom ndokubva apindura achiti munhu haangararame nechingwa bedzi, kurati ichingwa hasi kuiramba. Kuti bedzi hakusi kuburitsa chingwa muprogramu, kungotaura kuti percentage ingadiwe pakurarama physical is just a quarter. 3/4 you need God in your life. Munhu as a man, as a spirit man, ane God mutumbi ane zvaanoda kusustain mutumbi wake. But in hoka mutumbi hivi ndaifunza kuti munhu akadya anorarama. Kusvika ndazodiscover kuti ukatoona uchirarama haisi nyaya yekuti wadya kana kuti hauna, nekuti kune munhu anogona achipedza kudya obva. Masoro mudhonzi yakapfeka noti kuti watodya obva wafa. Indapa nzara inouraya. Kusvika ndaziziva kuti even kana ukatodya rufu rukauya unofa usina nzara. So the time that the devil has come to Jesus, nobody turn these stones to become bread. Yesu ndokubati munhu ararame nechingwa bedzi, unati chingwa chirimo asi neshoko rinobuda, the word that proceeds from the mouth of God, shoko rinobuda mumuromo maJehovha. Kureva kuti Jesu yedombo haasi kuda kuiita yekushandura dombo kuti chive chingwa. Why? Nokuti iye by revelation iye ndiye dombo racho, ende dombo anoriziva kuti mariri makavigwei naMwari, mvura yakasustina Israeri yakanovigwa mudombo. Saka Jesu ane mapindiro aari kuita kuna Satani zvokuti haasi kuzoshandura simba racho anaro, but chapiwa kundishandura matombo chive chingwa. Iye achizvitarisa the rock is Jesus. Waki Matthew chapter 7 akavaka imba yake padombo, ndiye muvaki akachenjera, nokuti pakauya dutu nemhepo imba haina kudonha. So dombo rinorepresenta foundation kana kuti Kristu. Chingwa chinorepresenta zvinhu zviri physical zvatinogona kupiwa futi naMwari. So wakaipa paakishandura mabwe chive chingwa, in other words ari kuti handichada kuti uve nevhangeri rine foundation muna Kristu, ndoda kuti uve nevhangeri rinofarira zvinowanikwa muna Kristu, kwete Kristu wacho. Bread chinhu chiri physical chinowanikwa. Saka tiona nhasi chechi dzako dzakarohwa iyo iyi yekuti kudii, yekushandura mabwe kuti chive chingwa. Ibwe ndiKristu. Saka tinoti ukaparidza Jesu, you don't attract a lot of people. Ukataura chingwa, the physical, ukaparidza dzimba motikari nemuchato, unozoona chiti great man of God, great man of God. Ukati Jesu vanobva vamudzidzira. Why? Vakashandura mabwe akava chingwa. You hear me very soon. Jesu haana kuramba kuti chingwa chinodiwa, but ari kuti hatingave nechingwa in place of the rock. True foundation pakunamata ndiJesu. But nhasi vanhu vanogona kushaya Jesu kuchechi variko. Why? Kuri kutaurwa yechingwa, dombo harichataurwa. Vakashandura vhangeri redombo vakariita rechingwa. Yeti vhangeri riri correct, dombo ngarivepo anova Jesu, chingwa ngachivepo anova maropafadzo. Satani ari kuti ndaakuda
chechi sina mwari but yakaenda chingwa chacho. Nemwe nguva Jesu John chapter 6 akati makauya kwandiri muchida chingwa chandakawanza. Nhasi ndikuwanza chingwa. Bible not he lost a lot of people. Yet in this same Jesus akapa vanhu chingwa chakawanda. But in next chapter anoti nhasi ndisikuchiwanza. Inini ndini chingwa. Saka vana vashedzera kuti chingwa chatoda asi wewe. Toda chaicho chaicho. He lost a lot of people. Akatobvunza Peter kuti koimi muchiri pano vamwe vaenda wani. Zikanzi tineendepi? Ndimi mune mashoko eupenyu. Zvinoti panotaurwa life zvipenyu, vakafa vanofanirwa kusuduruka. Iyo kana ministry yaJesu yakaluza mamembers nemaparidziro ewayayo. Zvoda kuti mamwe mamembers amuri kuwana muri kutora vadhokozi. Believer na supporter vanhu vakasiyana. Mungangodaro muchifarira mufundisi wenyu muri masupporter but musiri mabelievers. Saka pakataurwa zvaJesu hazvibati. Pakataurwa munhu waMwari unoshedzera kuti tinoita munyama. Zita ramatanga kutaura naro touch not. Pakati paJesu hauna kunzwa kana mushana. Satani paari kutishandura mabwe chive chingwa. Ari kuda kuataka mabwe. Asi kuda kuaona da kuona chingwa. And Jesu wacho ane nzara zvokuti Jesu asina kucalculate by revelation. Aiti ndo breakthrough. Na ane nzara ava kuparidza eating bread. Jesu ndokubata nyaya iri pano munhu angararame nechingwa bedzi not yechingwa yawataura. Uri right. But the problem ndeyekuti I cannot replace the stone with bread. Actually kuita kwamwari panofanira kunge pane dombo rakapa Israeri mvura. Kogoita chingwano vaJesu akapa church salvation. Saka wakaipa paari kutishandura mabwe chive chingwa. Haasi kuita zvakawanda. Arikuda kuti pashayikwe mabwe pave nechingwa. Not the devil sometimes akada kukuataka. You need the revelation nokuti pamwe pacho anouya achiunza provision. And the provision ichiataka the new source. Vanhu pavakadzingwa mugadheni vanga vaparidzirwa vhangeri rekudya. Mwari avati muti uyu usadyiwe. Pastor Snake vakauya vakati rovai inda kudzvanyirirwa so. Kureva kuti Satani pasaziva musha anopa ende anosunungura. But paari kutokusunungura ari kutokusungirira. Imagine Mwari anoudza vanhu kuti dyai miti yese siyai. Pastor Snake wauya woti nda kudzvanyirirwa so. Kiriyai miti yese handenyu. Mudhara ari kuti uchinoti mukadya munofanana ndozvaari kutokwata. Satani anoparidza. Nekuti mukadya muchabuda mugadheni. Akaparidza mabenefits ekudya muri mugadheni. Dai wakaipa achikubudira pachena kuti madhiri anoda kuti uita unoita HIV kana kuti unoenda kujeri. Auite. Chaanogona kuparidza zvakanaka chete. Asingakudze kuipa kwechinhu ichocho. Hama dzangu tinoita tiparidze kuti vanhu varegere zvakaipa vagamuchire Jesu. Inhauye kuti tikasatoparidza zviregeke nokuti zvakanaka chinorwadza maeffects ezvivi. Icho chivi chacho chinotapira. Zvakaipa zvinotapira. Chinovava maresults ezvakaipa saka tichitoparidza. Nacho ari kwazvitarisa so. Zvakaipa zvinotapira. Pakuona ichi tikakura nepabhawa so vanhu vachitamba mbebho munhu aipfupika kusvika panapa. Unoziva kuti vanhu vari kusvipa kwakumana. Chechi tikubatirirwa munhu akatamba mbebho kusvika panapa. Komwe ari kufara mani. But after kutamba mbebho achisvika apa chavhurwa. Mbebho hapo kumabhuku. Hear me very well. Plan your devil, but to turn these stones to become bread. He wants to attack the revelation of the stone. Now, what is church? You can buy a foundation in on the Christ. It can still get bread. Can una provider? I wish I provision. But I put in the paper foundation. You can a Christ. Muti kana magara mu church. Mutaure zvichingwa beds. Saka Jesu ati ayo kuna mata handi nyaya zvinhu zviri physical beds. Kureva kuti zviri physical zvirimo ende zvinodiwa.
but haisiyo reason yekuti vanhu vauye kuchechi. Vanhu vanofanirwa uye kuchechi nekuti Mwari akanaka uye vanoda Mwari. Zvekuti vanozoda masofa promotion kuroorwa nekudi ndo chingwa bedzi ende chiripo. Saka vakaipa pati shandura mabwe chive chingwa. Ari kuti handidi vhangeri rinotaura the rock kana kuti foundation inonzi Jesu. Ndoda kuti vanhu vangoudzwa the blessings of God. Let's talk about bread. Ndikabata mic so ndikati I see your house. I see your car coming. Unozonzwa kuti baba vari kuparidza but ndiri kurova the bread part of the gospel. Sometimes you need the rock part of the gospel. You must have Jesus in you. Why in Africa, when you minister, maybe an evangelist, you don't get respect from people? Because you only talk about the stone. Yet people are hungry for bread. But the hunger of Jesus was not only for bread. That's why I can defend that turning stones into bread. But men shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Which means Jesus Genesis 11. They rejected the stone and they used the bricks. God came down and disturbed them and changed their language. Why? They have rejected the plan of God. That is the stone, that is Jesus. Chaipa ndechekuti vada kuenda kudenga vasina pfungwa yemuridzi wedenga. Muridzi wedenga haugone kupinda denga rake usina mwanakomana wake Jesu anova iye dombo. Saka pavai vakataura yeBhayibheri pavakangosiya dombo vakashandisa zvidhina, they are using their own human ideas and rejecting the plan of God. Church nhasi nekuda kwevhangeri rakashandura mabwe kuva chingwa, kwechingwa kwakazara. Ende ukataura zvemabwe ikoko unoti ngori kufundira kuparidza. Taura Jesu, munhu akabhuroka. Munada kudzwa imba yake basa rake, munhu akabhuroka kashoma kutaura zvedombo. Baba nenzara vhangeri raangati ndo vhangeri ndiri chingwa. Saka ukanzwa ndakutaura kuti shandura mabwe chive chingwa, Satani ane zvaari kutsvaga. Ari kuti ndakuda mhando yemutende asina kutsika padombo rinonzi Jesu, akagarira chingwa chichaitwa naJesu. Saka John chapter 6, Jesu ati mauya nokuti ndakawanza chingwa. Nhasi hakuna miracle, kune the truth, the word that proceeds from the mouth of God. I am the bread of life, and you lost a lot of people. Peter muchiri pano, vamwe vaenda wani, zikanzi ishe tinoenda kunani. Dzimi mune mashoko eupenyu. Kuya kuti Jesu paakataura kuti ndini chingwa cheupenyu, ndo paakaita zvikuru kudarika paakawanza chingwa. Izwa, you can get a miracle today. As long usiri born again, you can make hell wakaporeswa. Nokuti tinopinda denga nekuponeswa kwete kuporeswa. Nemalanga ake takaporeswa, but neropa rake tinoponeswa. Chiri more effective ministry of Jesus is the blood of Jesus, not the womb. Because you can be healed today, but not yet saved. Sometimes God does it out of his mercy. Mukadzi the issue of blood, akabata mukombero wa Jesu akapora. Jesu akabvunza kuti ndiani andibata yeti mari zautsi ako. Usamuvha nemari zautsi usina relationship. Dzimwe nguva Mwari ari kukutsvaga but wakatopora. Jesu ari kubvunza kuti ndiani andibata yeti mukadzi wacho atopora kudhara. Anodi kuziva kuti akana pana apora sana ndakutozi. Unogona kutoporiswa musingazivani. Noti chibaga chinogowa mumaruzevha munozikanwa here kwa president. Ungodyawo hamuzikanwi. But anongoti endesai masaga, wototi atapiwa masaga na president. Munozivana ungoluma chete. So kana panyika zvichiitika, God can do more and better. He can. Mwari unonaisa mvura nyange munda memuroi. Haasi kuprova kuti hamukurowamba uchiroya no problem ndokugutisa. So there are times that the result iripo hazvira kuti you are okay. Moses pameri pakanzi taura nedombo akarova mvura ikabuda. Formula iri wrong, answer iri correct. Ini kuchikora ndakaudzwa kunzi kana formula iri wrong, answer inoita wrong. Spiritually, sometimes by God's mercy, you can still get it uri wrong side. Saka chiona zvako zvinofamba usinganamati. Zoni pandikuparidza kuti namata ukusharizi nekunamata kutoita usinganamati. But ukaona zvichifamba
usina mwari wacho itya. Nokuti sometimes the devil anogona kutendera vaIjipita kupinda miracle ya Moses kutofambawo pakati pemvura so. Problem ndeyekuti amuzivi kuti panovharwa nguva iyi. Pamwe pacho Satani kada kutokuuraya anokutendera kuwana basa zvinhu zvakaoma kudai so. Achida kuti unosungwa kubasa ukashoka mari kudhara. Obva waenda kujeri unofira ikoko. The devil akazoti izvi zvinokuuraya haakunyime. Nokuti iye basa rake kuparadza, kuba nekuuraya. Akazoti ndogona kutokuurayira mota unoiwana. That's why the more you are blessed, the more you must seek God. The more you ukaona zvafamba usina mwari itya. Munhu ararami nechingwa bedzi sine shoko rinobuda mumuromo maJehovha. Ora chingwa chiripo, but life could even complete, you need the word of God. Saka Jesu pana John chapter 6 pakati, I am the bread of life that came from heaven. But vanga vachida the real bread, vakati bye bye. Tiri kuda the miracle part of the story, not the revelation of having you as our bread. Saka Satani paari kutishandura mabwe achive chingwa. Ari kuti handidi church inogarira foundation, nokuti muwake akachenjera akavaka imba padombo. Dombo ndi Jesu. Saka Satani ari kuti handidi church inotaura zvaJesu stereke. Ndoda inotaura zvechingwa, vanhu vane nzara, vanhu vari employed, vanhu vari kushazha kuita muupenyu. Ndoda mufundisi anongodeclare kuti I see your job coming. Hakuna achataura dombo. Why? Nokuti when you are hungry, vhangeri rinotokuattracta ifood. Yet the real food you are missing is the word of God. Nhamo yemunhu izvezvi anofukidza kuti inhamo ikokusabva kuti nhamo yauinayo ndei. Ndo imwe nhamo hombe yacho. Nokuti yautofukidza kuti ndo nhamo yauinayo haisiriyo. Wasatomona kuti nemunhu asina musoro babasa anoitawo strike. Yeti paifanotanga kuitira strike kushaya musoro iko. Nokuti even ikawedzerwa hazvichinje, why haana musoro wacho. But pakustrike kuti mari ishoma andoridza ngoma ari kumberi. Yeti zhinji yacho ikauya inoitwa shoma nepayasvikira. Iwe usatombodya mari zvekuti unonoweka wega kuti ndaisa mumwe kupi. Kana uri mushoma zvizhinji zvikauya zvinoitwa zvishoma nepazvasvikira. Turn these stones to become bread. Yet kana uri on the stone, uri on Jesus, he can perform a miracle to give you bread. But kana uri ku bread, the bread cannot give you God. That's why Matthew 6:33 in order yekuti, but first seek the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Izvire kuti first nora kuti chekutanga. Kureva kuti munhu une pfungwa yekutsvaga, but chaanoziviswa naMwari chekutanga nacho. Nokuti ukatanga nekumashure, Bible rati seek the kingdom of God first, tsvaka umambo hwaMwari chekutanga, and his righteousness, and these things shall be added. Kureva kuti three things: the kingdom, righteousness, and things. But first seek the kingdom, righteousness, and things. Ukatyora order, ukatangira ku things, awusvike ku righteousness neku kingdom. Nokuti things haikulead to the creator of things, but the creator of things can lead you to things. Chinosika chimwe ndi Mwari, zvinhu hazvisike Mwari. Chinokuwanisa zvinhu ndi Mwari, zvinhu hazvikuwanise Mwari. Saka Bible rati chekutanga chakai Mwari, the kingdom, his righteousness, and these things. Kureva kuti ukatangira ku things, unogona kusangana nevamwe tsano vanogara ku things. Ku things kune zvinogarako, for example, chinoita kuti usadada izvezvi, hauna things. Mweya wokudada wakaligwa mu things. Ukatanga ne-things usina Mwari, unogona kutionesa moto. But ukazoenda ku things, wasangana na Mwari, you become humble. Yes. Izvo chinoita ngokuti kuti ngononzwisisa so hapana things. Pakaita things pane character inobuda mauri. Izvezvi hauna smallhouse, kwete nekuti haudi vakadzi, hauna things. Ota mabasa acho hazvipo. Nononga uchitoseka vamwe so, tanzi ane smallhouse, ane smallhouse. Ukaiwana uchaendawo.
Kuzvinobhadha kune zvimwe zvinhu zvekuti kana ukabhuroka hazviitiki. Aizve. Hauzivi kuti pane bamba kuti kutotadza kwacho unototanga watokwereta. Mari yefodya unotokatirwa kuti utoiputa unotozokatirwa wega feya haumbotadza. Mamiro akaita upenyu sekutadza kwako kunonetsa. Unokesha unayo. Unoenda kuloji une mari yacho. Unoziva zvimwe zviso hauzvikwanise. Why zvakawanda kuthings? Saka iye ati first seek the kingdom, righteousness, wozouya kuthings. Ukangopindurudza order iyoyo, ukangotangira kuthings kune umwari huriko. The devil is the god of the world. World means system of things. But ukatanga na mwari the creator, inzwa kana Satani ari chimwari chenyika. Azvina kuti akasika nyika. Zvinongoreva kuti he controls the systems of the world. He has not created anything, but he controls the system. Satani kuti anzi is the god of this world, azvina kuti akasika nyika. Zvinoreva kuti akamanipulata masystems anoparata munyika. Saka uchiona masystems emunyika kana usina mwari, they are not favorable to you. These are the systems of the world. Saona kuti mwari paakapa the 10 commandments akapa vanhu vaangabudisa muEgypt. Nokuti as long you are under Pharaoh, you are under a system. Nokuti Pharaoh akakudai kubasa Satani, mwari achiti Sabata mukasaenda munogwa nechambuko papa imoba. Saka mwari anoziva kuti yeSatani inotoda vanhu vakabuda kwaFaro. As long muri kwaFaro, zvinodiwa naFaro munofanirwa kuita. Saka mwari hatange nemalaws, anotanga nekuvaburitsa musystem inogona kupoluta malaws avanofanirwa kuita. Saona zvakanakira vanhu, mwari akavati usaba vari murenje, nokuti even kana vakada hakuna chinhu. Aizve. Murenje vanhu pavakanzi usaba, even ukatoda kuba unobira vanhu musango imo. Hapana kana vanhu uneshavira kuti unote kuri matombo emurenje. Kuona kuti asho murairo tinogona because zvinotigonesa zvirimo. Ndoberidzora mazo edu waya. Tainetseka kuti uregere dona. Apa hatinetseki, unongosiya wega. Pane zvinoitika ikoko. Radhura. Wega unoti hauchada dhokta kukurapidza, womuikura. Ana chiremba vainetseka kuti munosiya dona. Apa vanotaura vachataura. Vakavhara nezvakadaro haunwe hazviite. Chitubu chemvura pachakapwa. 1 Kings 18. Muranda waMwari Elisha ndopakanzienda kuZarepati kune chirikadzi iriko. Why? Nokuti as long as systems anokuchengeta panzvimbo aripo, it's hard to follow the command of God. Yes. Saka Mwari anoziva kuti kana pano pasisina mvura unotosimuka chete. Kana makuku aiva nechingwa nenyama akasauya munopasimuka. Saka chakatanga kuitika ndekuti Mwari vakaomesa chitubu chemvura. Vakazoti kuna Elisha chienda Zarepati. Why? Nokuti system inokuchengeta ipapo kana isisipo, hauna choice but to obey. Alright. Shandura mabwa chive chingwa. Jesu anakuti asimba ndinarame son of God. I declare this stone to become bread. Dai akatodaro aita error. He had the power to do so. But dai akadaro aita error. The devil is not after a miracle. He knows that Jesus is the Son of God. He knows that Jesus has the power to do it. But the reason to do it, but the power in it. Do you know? But you know the wisdom, the knowledge, the knowledge wisdom. Wisdom is the right application of knowledge. Reason you put it, yes, I shall remember which is chingwa. Oh, yeah, but the power, he carries the power. But now you are in control. Is when you have the power to say no, but you don't punish. Just like apana need to prove a point to the devil. Why nobody just like Baba did for Najiwani, then got Africa. Whatever got the demon up on the Hongo this. So the Bible, if you are the Son of God, I will test up with the Pakato when you have all the bands going to Daranukuta.
ende uri mwana wake. Kureva kuti Satani ndiwo maweapons aanoshandisa. He test his knowledge at first usati wadona. Ada kutanga kuziva kuti iwe Mwari anoti kudii pamusoro pelife yako. Akati ndiye mwanakomana wangu andinodisa ndiMwari Jesu aibhabhatidza naJohani. Saka paanouya anoti kana uri mwana waMwari. Kurati number 1 weapon inotestwa naDevil kuda kutsvaga kuti unoziva here kuti Mwari anofunga pamusoro pako. Nokuti izvezvi hauna chaunoziva kuti Mwari ane mufungo wakanaka pamusoro paupenyu hwako. So when the devil wants to fight you, akaona knowledge hiyo kuti ahimo, the next step you are down. If you are the son of God, uchange your identity. Kuti unomboziva here kuti rani, kuti wachitipana utomboziva kuti uri ani in Christ. Unomboziva kuti mwana wesangano unopinda pakati. Kuti uri ani muna Mwari, Mwari vanoti kudii pamusoro pelife yako, hauna chaunoziva. Unomboziva kuti ndopinda yakati. That knowledge inoita kuti uve vulnerable. The devil anowana good access into your life when you don't know your identity in Christ. Munhu asingazivi kuti ndiani muna Mwari akavhura dhore kuti Satani aite mess up in his life. If you are the son of God, Jesu adi kuti nditori mwana waMwari ndoziva, akazona iye haisi nyaya. This much I know I'm the son of God. Iri kuda kutangwa panapa ndeyekuti mabva achine chingwa. Satani haafanire kuti Jesu agute. Remember, Jesus was hungry and the devil auya nemessage ye-eating. Haisi yese message iri positive iri kubva kuna Mwari. Haisi yese message iri kuita in line nenidi yako yabva kuna Mwari. Jesus was hungry and the devil is preaching about eating. That's the wedding season. Aiwapo tsere Satana. Munhu ane nzara ukaparidza chikafu zvaunonzi kurova ndoprophetic. Ndoinonzi nemo kuti nzara yakakukiya paya pasa kuparidza eating. Unozoti uyu munhu waMwari. So the devil can bring the right message to you, but not the right message for you. So the devil will bring a right message to you, but not the right message for you. Anogona kunza shoko raunonzwa kuti iri rinopindira nenyaya yangu, but isiri yako. Ari kutaura eating kumunhu ane nzara. Yeti Jesu wati adi kuti thank you. Uye nipfungwa yakanaka ndazondipedza fasting yangu ndidye. Devil was fighting the revelation to the church. Kuti ndaakuda church isinei nedombo. Dombo rinongoreva Kristu kana kuti foundation. Matthew 7, akavaka padombo. Jesus is the rock of ages. Kuda kuti dombo rinoreva foundation. Satani ari kuti handidi church ine foundation muna Kristu. Ndoda church inongoendera chingwa. Yakachinja foundation. Ikatora roofing. Oya yakuti foundation. Nokuti zvanyango takamata Mwari foundation yedu ndi Jesu. Tine zvatinowana tine kuropafadzwa kurimo. But the blessing must be something else. Chiri different from your foundation and relationship. Relationship yako, not the real thing pakunamata. The blessing part of the story. Haisi nyaya ombe. Nyaya ombe ndeyekuti una Mwari wacho here the blessing. Nokuti there are times yekuti you now carry the blessing, but you no longer have a relationship with the blesser. Ukona ringi handinayo mchape. Ndonogona kusara nayo. Unodopa sisina. Izvoreva kuti takaroorana. Hazvireva kuti todanana. Unoshona ruminzi here. Ringi inongoreva kuti ndakaroora. Kuti todanana imwe nyaya. Unotoye muradzimai wangu ane nyaya kuti tiri kupindirana. Iyo yega ndo vanotoziva kuti ungapfeka maringi tiri pamawani. Izvi zvinoita kuti uremekedzwe pane vamwe. Vati wamba mako ndozoti muno mune mahwani hamusi kuremekedzana vanhu muno. Kuzopadzimai vanhu kuti zvenyu maindotororwa. Mumba mavo yatozoti ndiri pamahwani hapana nezvemba pano. But vanhu vakaona the bread part of the marriage is the ring. But the stone part of the marriage is the relationship in the house. Yes. Saka Satani paanokishandura matombo chine chingwa. Kwake kuinga matombo. Kusakuti ndipade kuda kupa Jesu chingwa. Ari kuziva kuti dombo zvinorevei. Ari kuti Jesu ndaakuda mutendi asine ine foundation muna Kristu. Akangogarira chingwa chekuruma chete.
Saka Jesu ana kutaiwa chingwa china basa nacho ataiwa. Munhu ararame nechingwa bedzi. But the corrupt gospel arivenga the blessing. You know when the blessing wants to take over the relationship. Yes. Vanhu vakaburitswa muEgypt. Pavakagadzirirwa chimuru chavakanamata naAroni. Vakapa Aroni ma-earrings, ma-wrist avanga vanawo, ma-bracelets. Izvozvo vakapiwa naMwari vawanirwa nyasha muEgypt. Vakapiwa silver and gold nema-earring. Granted, they were blessed by God. Vakawanirwa favor in the sight of the Egyptians, and they were blessed with these things. But vamurenje, the blessing became their God. But they turned the stone into bread. Ropafadzo ngaimirese ropafadzo. Mwari amwinesa Mwari anoropafadza uye anonamata. But mumazuva edu manje kuti hakusisina dombo echingwa. Ukada kuva nechechi rokasika kuzara vanhu, shandura mabwe chive chingwa. Siya zvaJesu rinova dombo, rova I see your house, I see your car coming. Like one on one, kwete zvoparidza Kristu zvokuti zvimaita. As long you talk about bread, people are hungry physically, they are no longer hungry spiritually. Hapana kurwadziwa kuti handina mari. Spirit. Pane rakupoekana kuti handina Mwari. Hauzvitsvake izvo, hauna mari ndozvinokupowa. Zvekuti hauna Mwari, huna neMwari, hauziva neMwari, hazvinangana nebasa rese. Chiri kukurwadza kuti ndisisina mari, kwete Mwari, mari. Saka pakazoita mushumiri anorova mari, wegonza kuti akadanwa. Nemo. Ari kuziva nyaya dzedu. Shandura mabwe chive chingwa. Harisi vhangeri rebreakthrough nerebreakdown. That's why Jesu akarilista pamatemptations. Yet, dazvisina kunyorwa kuti matemptation. Taiti breakthrough. Iwe une nzara pauya munhu anoparidza kuti shandura mabwe chive chingwa. Hauoni Satana. Pana Satani weipa kunzi udye uyu. Nzara yese itoparidza eating. Unoona Satani here. So there are times yekuti solution yauri kutsvaka ushiri rooted in God. Inogona kupedzisira yako kuti the blessing will take over the place of the blessing. Yes. Lord, Genesis 13. Lord na aitevera Abraham. Pana 13 mombe dzaLoti nedzaAbraham dzikawanda. Lord anga asina kudanwa. Lord aitevera munhu akadanwa anonzi Abraham. But the blessing is contagious. Inongoita overflow. Uyu akaropafadzwa nokuti mombe dzemunhu anongoteverawo dzakuita. Avatsando ndokubva vatadza kunyatsoziva kuti hazvisi kuita nokuti ndiri right. Zviri kuita nokuti ndiri kutevera ari right. But 13 mafuro ndokubva aita mashoma mombe dzawandisa. Ndokubva arova vhangeri iri dangerous. Zvanisarudza kwekuenda. Yeti kwaakabva ubva haana kusarudza kwekuenda, akasarudza kwekuenda naye. But uchaona kuti izvi zvikawanda unosiya wekuenda naye wokusarudza kwekuenda. Loti paakabva aitevera Abraham akasarudza wekuenda naye. Mafuro amashoma mombe dzawanda akasarudza kwekuenda kwete wekuenda naye. Vakuru blessing muingwarire. Unogona kubva pana Mwari makazviwaniswa naMwari wacho. Loti akasarudza kwekuenda. Yeti chaita kuti mombe dziwande hakusi kusarudza kwekuenda, kusarudza kwekuenda naye. Iye haana calling, haana kudanwa. Aitevera Abraham. Mombe dzikawanda nekuda kwekuti anotevera Abraham. Dzawanda akuda pake ega. Muindigenous kuzviitira. Apiwa opportunity dzandokubva asarudza towards Sodom. Kwakune mafuro akasvibira. He is now following the pasture. He is not following God. Ari kutevera mafuro. Haasi kutevera Mwari akawanza mombe. Loti achingobva pana Abraham, Mwari ndokubva vati kuna Abraham, chero kwawatarisa ukada ndakupa. Bible robva vati Abraham akatarisa kueast, west, south and north. Mwari vakati kwese tora nekuenda Loti kwacho. Abraham kwese akatarisa masaidzi ese, Mwari vakati it's okay tora. Kuda kuti Loti atoenda muzvinhu zvaAbraham futi. Why? Nokuti kana uina Mwari une zvese. But ukashaiwa Mwari nezvese zvauinazvo handi zvako futi. So chamuva Lord is the blessing. He had turned the stone to become bread.
Dombo ndi Jesu, dombo ndo foundation. Saka Satani pari kushandura mabwe chive chingwa. Jesu ari kungoudzwa kunzi takuda chechi isina ine foundation mauri isina kusimba. Toda chechi yakagarira dumbu. Saka mazwano ndo zvako. Akusisina dombo. Dombo unokunotoridzwa murodi kuno. Machechi kana turi kumachechi ukataure zvedombo chingwa. Wozi nzara yako physically ndoiziva. Uri kuda basa, uri kuda mari, uri kuda kuroorwa, uri kuda kuroora. Uri kuda kuti business rifambe. Hapana nenzara yekuti ndiri kuda Mwari, hakuna. Kuda pachena shuwa kuti nzara ndinayo ndiri kuda Mwari. Hakuna nzara yakadaro. Saka Bible ichitoti vakaropafadzwa vane nzara nenyota yekururama. Nokuti kutova nenzara yacho itori blessing. Nokuti nzara iyoyo haiwanikwe. Iwe nzara ingasvike pakunzi iropafadze ere? Ani nzara inorwadza. But shoko rinoti vakaropafadzwa vane nzara nenyota. Kurati ukaona wakutonzwa nzara iyoyo wapinda, you are blessed. Nokuti haiwanikwe nemunhu wese wese. Nzara yekuda Mwari hakuna. Takashandura mabwe chikaita chingwa. But Jesu akaramba kuti zviri nani kuswera nenzara. Ndaita mirako yekutora mabwe chichiva chingwa. Why? Nokuti munhu hararame nechingwa bedzi, asi neshoko rinobuda mumuromo maJehovha. Life is from God. Upenyu chipo chinobva kuna Mwari. Upenyu haubve pachikafu. Munhu haana kutanga adya kuti ararame. Munhu akasikwa akazonzi naMwari unofanirwa kudya. Kuti aitorarama nekusikwa asati adya. Munhu haana kutanga neeating, he was created. Then akazoenda kueating. Kureva kuti paakatoenda kunodya anga achitorarama asati adya. Life haibve muchikafu, inobva muna Mwari. Ndakafanira statement yaunonzwa munhu achiti ndikawana basa pamwe ndingararame. Iwe uchitoritsvaga so uri kutorarama. Unoti hauraramiswe nebasa, unoraramiswa naMwari. Ukawana basa unochinja kararamiro kwete kurarama. Kurarama, life is from God. Lifestyle is from money. Chauri kutsvaga istyle kwete life. Kararamiro. Malebo ndoto wakutsvaga kumaru. Inonzi life usina kana cent iri muna Mwari. Life is from God. Lifestyle is from money. Saka uri wari dinacho haisi life, in lifestyle kararamiro. Saka usanyipe kuti pamwe ndikawana basa ndingararame, pamwe ndingachinje kararamiro nokuti uri kutorarama izvo zviri sipo. That's a sign yekuti you are on the rock. That is Jesus. Here not I am the way, the truth, and the life. Life is Him. Nasi church dzaritora vhangeri iro temptation. Loya gospel. The devil is one in our time. We have turned the stones to become. Nokuti when you preach stone and bread, you lose members. But when you preach bread, I was going to go Africa, unogona kutanga church, kwete yekuti vanhu vanamata, but yekuti uvanamatiri. But you also right now out. I see things out. Shivanamatiri vachopinda iko. Bana vaswari tine kunamata. Vatori vari tine kunamata. Sauchona munhu abhadhare 1-on-1 yekunamata. Nekudhirapa inoita kuya. Haisinyaya kuti unamata. Kunamata umbokubhadhara mari yese. Kunamatirwa. We are in a stage yekuti we are moved by bread, not by stone. We have turned stone into bread. Jesu haana kuramba hama dzangu kuti chingwa chinodiwa. But ari kuti mukachida kusvika palevel yekuti munotoshayiwa nedombo racho, motoshandura dombo kuva chingwa, yoita kuswera nenzara. Nokuti kana munhu asina kumira muna Kristu, akagarira makomborero. Handisi kuramba kuti Mwari anokomborera. But the part life yako ine makore mashoma, ndeyepanyika. Eternity ndo yauinayo muna Mwari. So uruda kumedza eternity 2 years. Unoziva here kuti iwe haisi pfungwa yaMwari kuti munhu ave long life. Can I show you and I'll help you? Haisi pfungwa yaMwari. Pfungwa yaMwari haisi long life. Inonzi eternal life. Andune Bible. Jesu paakauya kuzotifira akatipa upenyu husingaperi kwete upenyu hwakareba. Long life is human idea. Eternal life is the mind of God. Ungoti unopesa risakana chiurenga uzoti dzidopfungwa dzaMwari dzopfungwa dzevanhu. Bible rine nyaya tu.
nyaya dzakaitwa nevanhu nezvaifungwa nevanhu nezvinodiwa naMwari. You need to divide the word. Umu mune zvakatoitwawo nevanhu. David akauraya Uriah akatora mukadzi. Handizvo zvaidiwa naMwari, but zvirimo. Chinoita kuti usazviite hazvidiwe, but zvirimo. Zvakaitwa nemunhu, Mwari haana kurayira munhu mukadzi wacho. Saka iri kana uchiverenga, you must divide the word. Mune zvaitwa nezvaitaura vanhu, kwete zvaitaura Mwari. Mwari paakataura achiudza Mose abvunzwa naMose kuti munonzani, ndondatumwa nani? Mwari akati zita rangu ndinonzi the I am that I am, ndichawa. Iye kuzonzi Jehovha Jaira asiri akadaro. Munhu akadaro akatapirirwa nekupirwa. Let to separate the mind of men and the mind of God. Kuti Jehovha Jaira kutolimita Mwari. Nokuti hasi Mwari anopa beti. Anoita zvakawanda. Kureva kuti munhu anakirwa nechikamu chaitwa naMwari, aipa Mwari zita maringe zvaaitirwa. Yeti anogona kuita zvinodarika izvozvo. Umu pane paitaurwa nevanhu vachipa Mwari mazita. Kogoita Mwari paakataura kuti ndonzani kuna Moses. Akati hazviite kuti ndinzi Jehovha ningi. To complete everything. Ndichava wandichava. Kana wabroka ndine mari yako, kana warwara ndine utano hwako. Ndozita raanoqualifya. Rinonzi zvese. Ndosaka iye akabuda pachero ndoranguwe. Amene muchazondipa ikoko anenge ama-nickname but original chaiyo. The I am that I am. Jehovha Jaire kunakirwa kwako pagomo waona kwai. But original pasina kwaira waona. I'm everything. The I am that I am. So that's how you can divide the word of God. Ndizva kuti apa vanhu vaitaura apa ndiAbraham, apa ndiIsaac. Mwari vaizoda izvi. Semazita atinokopa ari muBhaibheri tichipa vana. Pazvinenge zvakaoma kupari kuti Judas. Unozona kuti pangatengeswe munhu apo wega unotosuspecta ane mweya wawo mazita. Pamwe ndana Matthew mwana. Chione mwana. Madisciples esi panoti Judas pari kunetsa. Ungatoti Juda kusikiza kuti Judas unotoona mwana anokwadza vanhu. Why wakagona kuseparate? You divide the word. If you are the Son of God, turn these stones to become bread. Akaramba. He had the power, but the reason was not valid. He had what it takes. Even ari pamuchinjikwa, pakanzi kana uri mwana waMwari kuti pawo zveshuwa chitame miracles, tidzikise neimwe mbavha, nesuwo tiburutse newe ibva pawo zvidzikise. Kana munhu aine power rekumuka kubva kune vakafa, ane the same power rekubva pamuchinjikwa achiri mupenyu. Kana Jesu aine power yekumuka kubva kune vakafa, anga ane the same power yekubva pacross. But kubva pacross akaramba. Why? He came to die for us at the cross. Akabva ipapo approve a point kuti ndine power, but I lose the real reason why he came. He had the power yekubva pacross, but the reason yekusiya the cross haisi valid. Shandura mabwe chive chingwa aigona kuzviita akaramba. Hapana need to prove a point. Ndi mwana waMwari ndowasandura ndoja. Dai akangoita izvozvo anga anyura nokuti muedzo haisi breakthrough, temptation. Satan anenge acalculate kuti ndoda church isina revelation about kingdom, about the relationship. Ndikuda vanhu vakagarira chingwa. Jesu ndobva ati chingwa hatirambe mukaya kuchechi chiriko. Asi munhu ararame nechingwa bedzi, asine shoko rinobva muromo waJehovha. Vakuru mukava nechingwa bedzi, mungova nebasa bedzi, musina Mwari. Bhabhuri rangu rinoti, varindi veguta vakarinda Jehovha pasina, hazvibudi. Muvaki akavaka guta asina Jehovha, anovakira mahari hazvibudi. Kureva kuti zviri kunzi, in whatever you do, in the bread matters you do, the word of God must be the right thing you want. Anozati marriage yakatangwa naMwari, yakabatanidza akati. Eve asati aonana naAdamu, akatanga aonana naMwari. Bhaibheri rinoti Mwari vasika Eve vakamuendesa pana Adamu. Takatanga kuonekwa naEve rudo, God is love. Adamu asati amboonawo Eve akatanga aonana naMwari. Saka chona relationship yavo kana kanzi vanyudzana mugadheni havasiyane.
And Laura Vainari is all because of God. Hear me very well. Iri vangeri remabwe tichiva chingwe ndora ako ende ndora toda utesere kuti nzara yacho tinayo. But make sure kuti unoziva kuti kana une the spiritual hunger you are blessed, and whenever you are blessed you cannot haugone kuresistwa kuti uwane whatever you want in the physical. Nokuti as long you are blessed spiritually you carry the keys of the kingdom. Nzara yatinayo bururu mazuva ano ndei nokuti nzara yatinayo iri mu physical realm. Yet life is spiritual. Prodigal son, paakafunga kuna baba wake, ari nyika iri kure, akadzoka. Remember, angari baba asaitofudza nguruve. But akaona kuti to be employed away from my father hazvina advantage. Ndikuruza relationship, odonda ane profession. Ari ikoko aitoshayiwa munhu anomubatsira. Yet ane vanhu vaakadya navo mari, handizoti ikoko ndoko akadyira ikoko. But yapera ndopa akanoti nansina shamwari vanhu vanotamba nemari yangu. Osa vanhu vanotamba nemari yako ukavaziva ka unongwara. Kune vanhu vasingatambe newe. Vanotamba nezviri pauri. Zvikaserera unoona vachidzokera. Akaenda nyika iri kuita shamwari hakunetse, kushaya shamwari 2 minutes. Vakatoziva kuti chavaida hapasisina ndizvozvo. Ariko kumari yakapera ndokubva aziva kuti as long usina mari hawakone, but mudhara wangu anogona kundiona ndisina mari. Let me go back to my father. Chinhu chaakadiscover was the spiritual hunger. He was away from the father. And achisvika pana baba, mombe yakabayiwa. Kureva kuti kana uri kure na baba, uri kure nemombe dzako. Oh. Mukomana paakadzoka kuna baba, baba vakamupa boots, vakamupa gown, vakamupa ring, vakauraya mombe. Kureva kuti paanga ari kure na baba, anga ari kure nemombe. And I love this text. Bible rinoti papa ari kuna baba wake. Just excuse me. Akati baba ndipe zvinhu zvangu ndokubva apiwa. Akatakura zvinhu zvake zvaakapiwa na baba. Zvinoreva kuti haana kupiwa zvese. Akapiwa zvaaikwanisa kutakura. Zvinotaridza kuti haana kutakura zvese. Paakadzoka pakaurayiwa mombe, saine kuti mombe haikwane mubhegi. Saka ukakumbira wega unozvilimita. Ngavakupe ivo. Nokuti unopiwa mari ngebhegi rako. So he came back. Isaine kuti nebhutsu anga asiya dzimwe peya. Vanzi vakasikomupfekedza masandals. Vakasikomupfekedza hembe. Kureva kuti paakaziva kuti I'm away from the father. Paakadzoka to the father. Zvakava nyore to get bread. Chingwa chakawanikwa adzoka kuna baba. Kureva kuti kudzoka kuna baba relationship is the stone part of the gospel. See, yava stone part of the gospel. Nokuti ndio inenge inorwadza vanhu vazhinji. Kuti zvauri kuda zvacho handizvo zviri kuparidzwa. Pari kuparidzwa kuti udanane naMwari. Iwe usati wane zvinhu zvacho. Wese unonzwa achiparidza Jesu, iwe uchaga basa. Wegonozwa kuti asati akunyatsorova chairo. Haasi kuminister kuma needs. Haasi in line with the prophetic. Anozvati pese patamira pana tine maissues atinawo. Handisi kutombabata. Zvoti ugonozwa kuti adai papinda mumwe mabhozi yangu haisi kubatwa. Inzwa, Mwari havasi off topic. Havamisire munhu mahara. Havasi off topic. Iwo ndiwo usiri kuziva the real topic. Luke 17:11. Vavane mapere mbudzi. Vakati mwanakomana waDhavhidhi inzwai yongoni. Jesu haana kuti receive your healing. Akati endai munozviratidza kuvapristi. Kuti anga hanzwe. Vanhu havasi kuda kutumwa, vada kuporeswa ishe. But Bible rinoti pavakapinda munzira vachienda vakapora. Kureva kuti kumwe kupora kwacho haukuwane kana wanzi you are healed. Unokuwana kana wateerera zvaari kutaura. Kureva kuti basa kupora kwevanhu ava hakuna kuwanikwa mustatement yekuti you are healed. Pakapera wine pakana. Jesu haana kuti vanhu tsvagai mizambiringa ava magrapes. Akati tutai mvura. Chakapera haisi water, wine. Vanhu vakatutei water. Mukuru wemutambo akati ndanwei. Kureva kuti pamwe pacho haatauri zvauri kutsvaga. Nokuti zvauri kutsvaga zviri mune zvaachataura. Dai mufundisi wabata nyaya because pane nyaya yebasa randiri kutsvaga. Mwari anoriziva kuti uri kuritsvaga. But kubasa ikoko Mwari anokuziva zviri kutsvagwa.
pane character isingadiwe ikoko yauinayo already. Kuti patiri kutoparidza nyaya dzeusimbe so kurigadzirisa iwewe nokuti kubasa kuri kudiwa munhu anotoshanda. Mumwe ari kuti dai pabatwa marriage yangu pandiringotaura nyaya yemakuhwa apa ndo ari kutokushaisa imba yacho. Kuda kuti imba yako yakayigwa mumakuhwa imomo. Tikangobvisa unosangana iwe mukadzi akarasa coin paakatsvaira mumba ndopaakawana coin. Kureva kuti dzimwe nguva haufanirwi kungotsvaga coin kana warasa coin ingotsvaira mumba. Yes. Nokuti rinogona kunge rakavigwa nemarara emumba mako. Yeah. Mukadzi uchaziona chekuti handakubirwa mari. Marara ndo aviga mari yangu. Ende hapana sina marara pano. Yeah. Kubva kupupu tusvika mukati marara ega ega. Ende marara ako unowaziva wega uri kuprofitwa. Amwe marara ako ari imomo. Chiuno chako chine marara asingari chaviga mabasa nedzimwe motikari dzakavigwa mukati imomo. Pamundatopedza munhu mukuru ari kutonza kuti amwe marara ako ari pakutaura muromo wako utauri zvakanaka marara ega ega. Don't speak something positive or constructive. Mumwe maonero ako marara haugone kuona vanhu with respect. Mumwe akanamatirwa naJesu akati ndiri kuona vanhu ngemiti. Dangerous person akatumwa mutsvaga huna ntema munhu ari kutomutuma iye. Because ndo chimwe chimuti. Sure, my brother is around now. Turn these stones to become bread. We are in a time we no longer have the stone, that is Jesus. We only have the bread, that is the blessing. In Africa, if you want to have a big ministry, talk about bread. Why? Nokuti kana iri the same gospel yakaita kuti Jesu aluze members ati makainga chingwa chandakawanza but nhasi ndini chingwa cheupenyu. Vanhu vazhinji vakabva ipapo vakasara vashoma. Zvoreva kuti chinounza vanhu vazhinji ava kurova chingwa ichocho. The opposite is correct ka. Yeah. Kana Jesu aparidza kuti ndini chingwa akaluza vanhu vanga vakambozara nezuro vainga chingwa chaakawanza. Zvoreva kuti ukatoda chechi yako izari kutodarika yaJesu rova chingwa chete. See your house, I see your car, I see your things turning around. Where I see you repenting and following God. Zvakadaro, so I see your house. Sa unozoona gore rinopera. Moto dzakataurwa dai wani castles hadzibatike. Why? There is no foundation. The stone is removed. We have turned the stones into bread. Yet we need both. Bread ndo chavakadya murenje. The stone ndo yakavapa mvura vachifamba murenje. So the devil is after the stone. And the stone is the foundation, Matthew 7. Satan is not worried kuti chechi kuzare. As long musina kugamuchira Jesu muchinakirwa kuti I see your house, he is not worried. Program yake is for him to meet you in hell. Zvekuti panyika driver mota, the devil is not moved. Driver uchiuya ikoko kumoto ikoko, no problem. Satan akatiza kuti une interest yezvino, una basa naMwari. Anova best friend yako, he can provide what Jesu pama temptations are. Pane akatonzoka ndi unamata ndokupa zvinhu zvese. The devil owns some stuff and is ready to give only those who can bow to him, not to God. Chinohwani Satan chaanonzwa kuda kana ada kudhila newe. Akangonzwa kuti unoda zvinhu zvokuti Mwari wacho haudi, anokupa. And akatoudza Jesu kuti ndokupa. And Jesu ana kuita naro kuti wazvitora kupa anozatani zvinhu muchinda. Akabira Adamu kamuchinda zvinhu. If you bow down and worship me, I'll give you all this. Chakaita kuti Jesu asapfugamana mate Satan. By revelation, the devil does not own anything, but he controls all things on earth. He is the God of the world, not meaning that is the creator. He controls the systems of how things operate on earth. Satani arimo mu system emafambirwo ezvinhu. Saka achikudza kuti ndokupa zvinhu kandinamata. Kwati nokuti akasika zvinhu. Aiwa ane waakabira and akupa vanhu kusaidi kwake. Ati wakanza asatomudza kuti kune level yeusatanist yekuti unobudirira nayo. Yasiyana neusatanist wekuAfrica. Ungonwa ropa usina kana sendi. Uko wandotanga watopiwa mabusiness. Satan Africa akaimaka kumana. Ungoro yana usina kana sendi. Uko wakatonzi satanist wapinda.
Ukaona mweya china kuita rafu chironi auto. Pani mweya kuita mari. Ari Satan. I'll leave that one. Tomorrow I'm here as well. Turn these stones to become bread. I see step in the kutamba nayo. Boy irikurara mwana. A church wafundisi we've turned the stones to become bread. Yet we need both. That's why Jesus said munarame nechingwa beds. Kwa chingwa chawataura chinodiwa. But by every word that proceeds from the mouth of God. Shoko rakabuda muna Mwari ndi Jesu is the word. And the word is the rock, the foundation, the kingdom. Saka Satana ari kuti handidi church iri pa foundation ya Jesu. Ndoda vanhu vanozara vachiudzwa chingwa chawo. Nzara iri physical. Ndoyatagarira ku church. The spiritual hunger is no longer there. Mari yese wabhadhira kuwanonwana yese kuti ndoda kuziva Mwari ndikume muna Mwari. Ndekuti zvinhu zvangu zviri kufamba sei? Zvinhu zvangu. Basa rangu riri kufamba sei? Marriage yangu iri kufamba. Nzara yako iri physical. And ukasanganawo na pastor ari ku physical realm. You preach bread, repressing the stone. But we need both. We can raise our hands. I need to pray. Father, we thank you for granting the revelation to us so that we can have our foundation on Jesus and the blessings will follow. Mwari anoropafadza. Muchenano namatu wauya akatendeka. Grant us the mercy and the grace to be founded on the rock that is Jesus. And all these things shall be added to us. Tadzorera mbiri yese kwamuri muzita neropa ra Jesu. Amen. God bless you so much. Mwari wakuitire nyasha. This sermon is also on Facebook Live. Maybe you need to replay it. We are live on Facebook. We are also on YouTube. You can Google my name on YouTube. Sermon yato. So God bless you so much. We meet again tomorrow. It's also good to bless the Lord. Aupe kubatsira pastor. Unopano kuti uri kubatsirika. Vanoda kundibatsira imbomirai. Ndiri kuda vanhu vari kubatsirika. Chete. I'm not a beggar, I'm a minister of the word.